Right. Hi guys, how are you guys? Right, today we are going to have a eating competition. My popcorn and a cold drink. This is what is going to happen here. On each and everyone's front, we've got a barrel of popcorns, right? Akainza na popcorn aya. So we are going to close our eyes with this mosquito varamasi. So everybody, anu varamasi. So varamasi. So we are going to use our hands kujigama popcorn, right? Wajigama popcorn ako wapedza wova oramba vara, and then the person behind the camera anokupa straw mumuromo. You're not going to use your hands now. After the popcorns wovhara maoko ako, then wotrya kutsvaga kuti pane bhodhoro rako redringi nepapi nestraw iri pamuromo, uchitsvaga kuti iri papi. Kana waiwana woisa mukati wonwa drink yako wopedza. Anenge awina, the winner is going to get this 1000 rapo. Ndo raanokwanisa kudi ranokwanisa kuti awane, right? Saka ndo zviripo guys. Regai timboona kuti vanhu vanowina kusvika papi. Hi guys, msakanga wekusupporta Dume Big ndagori yakadzi. Follow me on Instagram. Is Shakira for the babies. Auntie? Okay, right. Let's go. Hari wewe chadzipuka chete naso. Hapana richadzipwa chete miremon. Hapa. Kona andi ava vari kudya zvokuti kuchiri kudya zvekuda kuina kana makuto he vakutopedza bhauri akomanaka hatumepiwe muti wakangwara apo wapedzwa Ndagarisa mapopcorn aiti toda sadza. Oh, varasa drink. Ndo bari kuona. So far andi vakaleaders. Munyeroga. Ahego muzo. Garai pasi. Vanhu ngavagare pasi. Makuchita. Muri kuchita keni. Anyone anenge achita ari kudisqualify. Anyone achita to disqualify competition. Asipe machima kona se. Ingafika vipi langu?
Anyway. Kudzipana popcorn. hapana hwari richadzipwa chete nedhumu iyi zvinodhuma chete yadhuma yatsamaya hai andivada ichipoti Kana nebharo resimba vakubveka. Ndakatumota vanhu vavazosimbuka dhodha yakudzabhera. Vanosime mpuwa zvakadai. Sema ngazingapeli. Asanga ari kuwedze gwenda asingafambi. Ati mama wangu asikufamba. Ndachitira na bigwa dzichira. Ndanga nakora. Kama awajira mbisimanga. Kama awajira ndiani. Tafika mbibwa. Ndanga kutowedzegwa. Ndanga kuwedza ndamsiwa. Ndizimeli na babaya. Yakada. Ndivo. Mama ndibera ndirangu. Kanga ndira ngado beta munko. Ndisabiwa. Imani. Kama ndikuwedza mapopo ndisimanga. chengetedzai madhishi enyu kuti asawedzerwe Ngai munhu ngari ndizirake. Ngao. Mami. Kali. Nguwa wajira he. Mimi mtaura kuti tapapa. Akalidza ndirangu. aiwa andi vari kuenda nechimuti andi vari kuenda nechimuti Ndiwa yona nawe. Eh. Ndingavura. Haya. vanhu pfekai mamaski Vanhu ngavhare vanhu vamasuka kumino bamino. Munhu wese mask ngaivhare mino. Ngaivhare mino. Ndingavura. Yangu ikafakwa mino ndotofa. Nemukuru varikatoa. Ndavhara. Ndiri mupenyu. sofa shakira akutowina Ndiyani. Ndirimuwa. Mama. Ndikazwa huko. Ndokurani. muri kurasa madhiringi musadaro ivi Ndzoka. waimboti wakaipa kanhasi wasangana naandi hola Hello. It's a competition. come aiwa andi Ngatidzipira pamino. andi vakutogohwesana shakira Chiri zvasema zvinongagwadza. Matsoka kawana. You don't want to drink. Aiwa mapopcorn akaiti. Ngaiti. Amboni. Padzangoni. Azvo. Takudzipa madi kuti timbomwa. Madi kuti timbomwa vedu takudzipwa iko. inwai Pwe masitwa. musatore mastro toshandisai maoko Aiwa tidusha maoko aiwa na straw. ipei mastro Isai pamuromo pemunhu. Anisandisa mbomira. Uchawanere mama drinka. ndimebonodonedza dhiringi remunhu Apa no
Adrimune maoto kana kutono kwa maso. Vari papa stro. Mama kutanga ngogungu. Shakira Shakira. Ndingaswani. Shakira Shakira ari tochifamba ka. Mbaga Sounds quite ndingaso. Na Dume baona mechi yake nasi. Ba. Kakira. Aya rice. Bapeza. Epeza. Epeza ndamundo. Akitirago. Sakapeza. Kelly. Kakira finish. Kom Andy. She's almost finished. What about Kumu? It's still full. Murumwa kuva ne sauti. Murumwa kuva veri. Dzanyatsa kunanganisa dzova dzasimudza zvadzo dzobvisa. Kakira. Ngana ufamba alumu. Kama dawa za mboto wangu. Kelly. Wewe. Makuta mwele. Ngana ufamba kwa hiyo mambo za mboto. Kadi bia ro ina zvepa. Vanhu vakavarairwa so. Twari kulambura yo. Yokubvisa mvura. Kubvisa mvura yese. Munona bemba randakapuwa remakosi emvura yakawandisa. Ndachituma Shakira apedza. ndachimaona kwa. Shakira wina. Ndachimaona. Tadza hangu but ndaibona kuti singakone hangu kutsvaga imba ndaichibira hangu advice yekubasa. But still tikabvisa mvura tikaisa mvura. Pambisa tsvaga ragadzira pamba. Mugona kuzotenga izve. To maybe almost kuita something ndikaona chicho chatiwanisi. Ndombokusira yangu ichimboshanda. Yacho ilipo ili kupigwa kumgashia ilipo chokuna iyo ilipo chokuna chokana because remember chikaitwa mvura nywana ilinge chidango ningi Pambu yangu handibvisa ndiri kushanda. yenyu kuyacho yagara ilipo Iripo paside so. chechida kuti igozogadzirwa ndichazoitora ndichatsvaga fitting inopinda ndongozama kumaundira so pandinda ndine time makomana muti 30,000 liters dzemvura apa ndinorohwa plus petsoka otherwise zvitori chipa pakemikal ratichaspend. makhemicals ndamacalculate angu anyanyi kuhana kunyanya kukura zvokuda idyape kufeila kubudisa futi ndozvanoita kuti toruza futi mari. but 30,000 ndetida kutenga mvura yemari ya tsvaga dringi pamashure pamashure ndinda kutenga mvura inini ndine prepaid azati Okay. ndakaisa prepaid ndinda kutenga mvura 2,000 Mvura 2000. eva zvinoreva 2,000 kuti idire muzari Zvitori nani pamaexpenditure mutazi. Alright, uyai mangwana kuti tibvise. Data sido achinai. Okay. Azviri nani chero neni zvimona ndongoya nechino ndauya nechino handiti ndisisi ndipe mara ndoda kubatsirana nemi. Ayo, uyai mangwana. Shakira kutowina. Uyai pamwe uyai mangwana musvikire Shakira kutowina. Uyo apedza. Shakira wina. Anoka maoko. Akachita. Ndaona video ka. Muchaona video. Apedza. Dume uyo Dume futi uyo. Ya wapedza. Dume number 2. Ai, mamchiti atimti ndichizidzira ndinonowa lamchiti andiwa kupedza se. Andiwa wabhita padringi pari pani pamapopcorn vakutangira. Azvite. Ndokudza. Avachiri kudaro. Aiwa Dume michona ndabvumbi. Aiwa achivhura yenyu meso. Ndakubira Madyiwa kudhara vhura yenyu handi madyiwa. Madyiwa ndakubira. Ye Shakira tora mari yako shawa wina shawa. Shakira ndina wina. Kuna ndabo zama wani. Anga zama. Ndakunudzwa kwaye handiva kupedza ini. Munapedza akati ukabasa yo. Oda ite ndese mangwana. Nangu ndandikabata maoko.
Amuna nakabera maoko. Dai dishi rangu raenda. Uya nako yakatongorasira pasi. Aiwa. Dishi rangu rakabata maoko. Andambo lirawo. Anda vanambomwani. Akati ana kupona. vabhitwa